Ndamangarira Gresham Mukonyo ndakambata musi wa8 April arumba munorara mwanasikana wangu muSpain. Aiva akabata chipfeko chemwana wasikana wangu akati chokudaiko ine tichipinda mumba ndopakati chii chiri kuitika ichi kuchadza kuona ine. Gresham ndopakati amaizo sorry ndikati ko zviri kubva pamba sei ukachidza amaizo shuwa mandibata ndikati shava maita henyu basa neubohwa mandipa pazuva ranhasi ndine gore nechidimbu mumba mangu ndine dambudziko rekushaya zvipfeko zvemwanasikana wangu anga ndimi henyu muri kundidzudza. Ndopakati maizo zveshuwa kundibata mandibata ndinokumbira ruregerero ndinokumbira kuti titaurirane. Ndobva ndati pari zvino zvichambopai nguva imboendai kumba kwenyu chimbosudurukai pano. Ndakakunika kuti ndichiyedze vavakidzani bhozi mumhuri mavo ndovavakidzani vangu. Shava vanokwanisa kuenda kumba kwavo vakaswera ndikuti maizo ndandikubatsirewo mari $20 zvivharani mari nchiramba. Tafuma mangwana kuseni vakauya kuma4:30 amainzo makati kuti ine nyaya nezuva ndikati shava zvekuti chibhadharisa nditi zvikwanisika asi ndanga ndine chikumbiro chokuti dai magona kundibuditsirawo zvimwe zvezvipfeko zvemwana wangu zvandaishaya panguva yese kumashure pagore rese. Muri kurevesa nemwoyo wese kuti muri kuramba mari yavaizoenda nayo mari nandisi kuti asi ngondipai zvinhu zvemwana wangu towirana topisa yayopera ingadaro. Ndokuma pa9 vakanditeera kumunda ugu amainzo vakandibuditsira mari inoita $20 ndati ndikupei mari titaurirane. Ndikati shava kuti mundipe mari ikai hazvigoneki ko imi mari kungotipa zvipfeko zvemwana wangu topisa nyayopera ikadaro. Zvikachidza amainzo muri kurevesa here nomwoyo wenyu wese nomwoyo unorudo kuti kana tingenda kupai zvipfeko izvi nyaya ichangofa ikadaro. Ndikati inini ndo zviri mupfungwa dzangu handina dzimwe pfungwa dzandinadzo ndura ngogusikana kuona kuti zveshuwa here zvinhu zvemwana wangu zvakakwana. Takadzoka kumba vakanditi haora itichande kumba kana tinge tasvika kumba ndoita kuti ndikubuditsire zvipfeko izvi. Tadzoka kumba vakazondishedza kwakuma4:30 zvikachidza amainzo patasvika kumba ndasvika kumba kwakwa kuine koti mukoma madhono naamai vandigadza dare vativo vari kuzotini ndakabatwa mimba but inini ndavarambira. Ndopa ndikati ipapo pamavarambira magora handichavandikuku kuti kurikudzeibuditsa zvinhu zvitipise nyaya isati yaenderera imimi ndimuri kunonoka. Ndopa vakati izvozvi zvitima neugadheni ndobva tabhanya kugadheni kudhemu kuma4:30 tasvika ikoko zvaisi amainzo ndaona kuti nyaya ikwa inogona kuzoenda inogona kuzoiba inini rege ndikupei zvinhu zvese zvamaishaya zvemwana wenyu ndindaiba. Ndopa ndashuwa zvikanzi mirai ndobva vatisumukei kuti vanotora zvinhu zvezvi. Ndopa vakati shava nii ndinotya kuti ndibate zvinhu zvinokuti ndaanogori ndisina madi kutsvaga munhu ari pedyo nemari padhuze nemi wokuti imimi munogona kupa zvinhu izvi ndiye wopisa isusu tichiona. Vakabva vazoshedza pana mai vaiwacha kuvhileji kwaakati akadzi asawira ndiri kukumbira kuti muuye mundipisirewo zvinhu zvaamainzo ndindaiba zvinhu zvemwana wavo. Ndobva vanzitorai vakapinda kukona kugadheni ravo vakauya nepepabheki yanga yakadai uku yanga ine mapende anokwana kuita iyo 8 ndobva vagadzika vakadzi vasawira ndati mundikumbirirewo ruregerero mupise zvinhu izvi. Ndopa ndikapa saini gogo vave kuti vasabvuma kupisa zvinhu zvipi izvozvo. Amainzo muri kuti kudii ndikati nezvipfeko zvangu zvandikashaya nenhamba yacho yabuda zvikangofanana nokuti hatina zvatetaita dai vagona kundibuditsira zvimwe zvinhu tagona kupisa zvinhu nokukurumidza. Ndopa vakati akadzi vasawira inini ndakukumbirawo kuti zvipfeko zvinhu takure kumba kwenyu mangwana inini ndichatora zvimwe zvipfeko kumba ndokupai zvinhu zvitopisa. Pari pakadaro ini ndakabva asabvuna ndagara ndambotaura ndikati ndonyaya iripo asi nditoda kuti inini umbowo ugone kunyatsobuda ndinenge ndichikudzai mafambiro azvinenge zvichiita. Pakachena shava vakandishedza vakanga vari muruyo meyadhi yangu kukakoma ndokubva ndaenda zvikachidza mhanya munotora vakadzi vasawira ndaiva nezvimwe zvipfeko gogo vaenda kamhanya ndobva tavatora ndobva taiva mangu tagara mudhaini vakabudisa imwe pepabheki kuti yanga yakadaiwo yanga ine mapendi 4 nemaskin tight 4. Amainzo muri kuti kudii nezvinhu izvi ndikati zvinhu ndiri kuzviona but still zvinhu zvacho hazvisati zvakwana amene kuti shava pauri kundiunzira zvinhu hafu hafu vari kuti kudii. Gogo vaendopa vakati iyi nyaya inogona kuzondiremera nyaya iri kwasawira hadiende kupai asawira venyu vasina murume ndikomusiye zvinhu izvi inini murume wanga akazozviziva handizogara zvakanaka. Tasumuka tikaenda kwasekretari ndobva tasvika kuona asawira vaida vakanga vasipo zvinhu ndobva zvasiyiwa maoko kumasekretari. Asekretari ndawane zvinhu izvi ndiri kukumbira kuti mundichengeterewo ndakabatwa mba amainzo ndini ndandichipa zvipfeko zvemwanasikana wavo kubva gore rapera kusvika pari zvino
saka ndiri kukumbira kuti mundipowo 2 days dzokuti ndipedze kupai zvipfeko zvemwana wavo. Ndobvanzi shava muri kunyazobvuma here zvisina kubiridzirwa kuti zveshuwa makabatwa ndimi muri kuba. Tikachinzi zveshuwa ndimi here shuwa muri kundisira zvipfeko izvi ndimi. Alright, takukupai 2 days kuti mupedze kuya nezvipfeko zvamainzo motsidzirana zvamuri kutsidzirana. Ini ndakadzoka kumba kwangu, shava ndobva vadzoka kumba kwavo 2 days dze dzakakwana. Day 3 tida kuti tidzoke takazongovhiringika nemaope echikafu chaitambirwa. Day 5 ndobva ndazoshedzwa nasekretary. Amainzo shava vakandivinga kugadheni vakataura kuti zvipfeko zvemwanasikana wenyu havachakwanisa kuzvibudisa zvese nechikonzero chokuti vari kuti ndakazoti nyaya makaisa kuasabu. Saka inini zvipfeko handichakwanisa kuadi vapa zvakakwana ndamirira pano. Ndobva ndati aiwa hapana chakaipa, ini ndiri kuzvidi ndiri kuzvinzwa. Nyaya ndobva ndaiturira kuna asabu ndikati handimamiriro yakaita. Saka asabu ndakukumbira kuti nyaya yangu muchitibatanidza nemhuri yekwamukonyu mutienzanisi. Zveshu asabu atiteedza ini nemhuri yekwamukonyu. Mukomana Gresham akabvunziwa akabvuma pane zvipfeko zvaakatadza kuburisa akapa zvikonzero zvokuti nishandisa kuti nditadze kuzvibudisa inyaya yekuti nyaya yaisiwa muno mumudare. Abvunzwa tiri mudare masabu koiwa zvipfeko izvi unombozvifambisa sei? Ndipo akapindura Gresham akati inini zvinongoita kundibata. Saka kana zvandibata ndotora zvipfeko izvi ndoisa pakati anenge ari mudzimai wangu ndopedza shungu. Mwanasikana wangu inokupa panguva yanga aripo akatombovhunduka nekuda kurwadziwa. Ndobva tsiswa koma zvanga aripo akuda kutosha kuti inini kuda kutosumuka kuti andirove. Ndikati koipi mishava mandoda kundirova asi ndimi here kunoshanda nezvinhu izvi. Ndikati takanzerewa. Saka amainzo muri kuti kudii? Akati inini decision yandinokwanisa kupa hapana nechikonzero chekuti zvipfeko zvemwana wangu hazvisati zvakwana. Asi dai zvagona kubuda zvese pamwe chete tagona kutaurirana kuti zvinofamba sei. Ndofunga wakapiwa kuti mumwe mukana we2 days ndobva ndadzoka kumba ndokudzoka futi kwaasabhuku zvipfeko ndobva zvaramba kubuda. Akapa mastatement maviri. Yokutanga akati pandaipisa zvinhu ndakadyorerera ndobva ndapisa zvipfeko izvi. Kwaiwo ukazopisa sei zvipfeko izvi uchizoti nyaya ndomamiriro yakaita. Ndobva ati zvakatakurwa nemakonzo mabhura 13 nemamwe mapendi acho yanga yasara nemasikinitaiti yanga yasara zvese zvakatakurwa negonzo. Ndobva zvanzi vakomana ngavaende unotimba mumba kana mukubvisa ruku waona kuti zvinhu pane pazvinogona kuwanika here. Ndofunga mukoma wacho akadaira akati munhu kana achitaura kuti zvinhu hazvichawanika kufunga kwenyimi pano pamukunzero pano pazvinozobva here. Ndobva yakanzerwa amainzo muri kuti kudii nenyaya iyi futi tiri mudare munhu tingoramba tichitenderera maasabhuku. Ndobva ndikati inini mamiriro yazvakaita handichabvutsikana nezvipfeko zvemwana wangu nokuti kumba kwangu inini kunotori nedambudziko rapo pamwana wangu pagore sei. Saka ini ndandiri kukumbira kuti kana tichikwanisa kuti pamukana tifambe tione kuti hapana here zviri kuitika kana kuti zvinhu zvinokonzeresa maererano nokushandiswa kwangu kuchiitwa zvipfeko. Ndofunga asabhuku vakatitendera vakati imi chifambai patatu mese mhuri mbiri munzwe kuti hapana here zviri kuafekta. Stage yokutanga tichifamba tikaenda pasangano reNazareth pai vana venzi vanga varipo venguo tsvuku. Tichisvika papo tonga takangopagara 20-25 minutes tokabva pashedzwa nevamwe madzibaba. Zvichinzi ndinokumbirawo munhu anodzigire asumuke. Takasumuka tiri ana mai vaviri nguva mwana wangu achanga asikwa ari kuchikoro. Ndikachinzi pamuri ana mai vaviri ndinokumbirawo gire mutwini. Vamwe mai ndobva vagara pasi ndokugara. Zvichinzi amai kufamba kwamaita muri kushupika maererano nezvipfeko zvemwanasikana wenyu. Zveshuwa hongu makabata munhu. Ndinokumbirawo pakufamba kwamaita muna sabhuku here. Ndobva ndati hongu sabhuku varipo. Ndobva vapfugama. Zvichinzi sabhuku ndine urombo noushereketwa hwakaitwa pamwanasikana uyu. Pakabarwa chinhu chinonzi chifo. Mwana uyu akagadzirwa pakutorwa kwaitwa zvipfeko zvake zvichiitwa semukadzi. Haachafa akaita chinhu chinonzi musha kana kuita chinhu chinonzi mbereko. Pamusoro ndobva pabarwa chinhu chinonzi rufu. Ndofunga amai acho vakabvunzwa vakanzi pakutsanangura kwandiri kuita kana kureva kwandiri kuita amene kuti zvitsva here pamuri. Amai veGresham vakadaira vakati kana kumasowe kwatinonamata bvira baba vachiri vapenyu inyaya itaingoibata yakadaro. Ndobva zvanzi mumusha mavo mune mushonga unoshanda nezvinhu izvi pamba pavo pavanogara. Tichimirai makadaro. Baba nyaya yataurwa makateerera. Imi zvipfeko zvacho zviri
Imima waya na nini? Uyaya. Kwa sababu fanya Sabu kwa hiyo. alright. Yeah. Family. Right. Imimi tipewo umbo mazivira munoita kuti chataka kunyanyoda tanzwa kuti nyaya yakatongwa kare makaiteni. Taturo nyanyozisa kuti izvi zvinhu izvi maizvitora nechikonzero chii? Zvinhu zvekushandiswa kwandaitiwo nezvinhu zvepamu Chekutanga munotanga matwo pamusoro iyi. kushandiswa kwandaitwawo Ne- nekusaziva maishandiswa nei? nourombo huripo Imimi makaziva sei kuti muri kushandiswa nei? nekufamba kwatendo kuchechi Nekufamba kwamaita kuchechi. Zvinonzi zvinhu izvi zvaikushandisai sei? taitwa nokutora chitsongokadzi Mune nguva here yekuti mimi munotovhiringika kupfungwa dzenyu mozongoerekana zvinhu zvaakuitika kana kuti maitoita muchitoziva? kwete taitovhiringidzwawo tozokanywa zvaitwa Saka maizoziva sei mimi kuti ndo zvamuri kuitiswa izvi? nokuda kwokucheche kwataienda Panguva yamaiziva kuti mapenda aya makaviga ugadheni mweya iwewe unenge ndo waipindura zvii zvaitika? mweya Waipindura. Saka nanhasi Abereki nyalarai. pane panaida kuti pajeke nokuti iyi nyaya iyi haiitwe nemunhu akasvikirwa kunge mudzimu. Iyi nyaya iyi kana kuri kwekuti nyaya yaiitwa zviine ushereketwa hunoitwa pakati pazvo zvinotoitwa nemunhu iye achiziva amene. Hakuna urombwa hunoshonga munhu woita semunhu abatwa nemudzimu woenda kunomupinza imba imwe chete neimwe chete pasina ukama. Pamusoro ndanzwa ari kutaura kuti ndaitiswa nourombo huripo. Urombo hwanoda kunzwa ini ndokuti wani wekumusha kwaiwa waitorera kwomukadzi uyu waitorera chihloko mwanasikana uyu, kana kuti hwedzinza kweiwewe, kana kuti urombo hwedunhu rino radotito rudzinza rwokumba kwani kwedu iwewe ndiwo kudzinzira kwakoka eh ndiwo kwapiwa urombo iwowo. Ora vanhu vachinotovazira ndopamba nababa ndiwo vakakupa urombo iwowo, ndiwo vari kukuitisa urombo iwowo here? Ora vari munana baba vacho wawaya navava baba wakafa chaivo vakafa vachenda vakupa urombo. Okay. Baba, ini panaida kuvhuna ari kuti iye urombwa uhu akausirwa nababa achiziva kuti urombwa hwandasirwa here kana kuti urombwa hwakatsvaga iye pachake nokuti nyaya iripo kapa akatika ikafana igonzo waturuka nai boboboka urombwa hwakasirwa nababa uchiziva here uchiziva nini aiwo kwete kuziva wakatohwa tisinisa ndamboberekwawe tichiri kuenda ndemubvunzo tichatoapa tichatoikungura iyo inotofanira kuti itokungurwa kusvikira yanyatsonaka nyaya yakatina ndada kubvunza kuti baba imi paugara kwenyu munomborasika njeni zvinomboitika dai muningira yeri mukoma muningina muningina vakarasika njeni dzonguva dzacho dzinomborasika dzimwe dzenguva dzinomborasika dzimwe nguva dzinomborasika asi dzimwe dzenguva dzinoita zvakanaka zvino right asandapedza ka pandandida kutaura ini ndepekuti uyu ari kuti urombo hwakasiyiwa nababa nditika hwakakusiyiwa munhu nababa iye asingazivi andi ipapo kuti paari kunyeka pandikuti ipapo ari kudi ari kunyeka anogona kunge akasiyirwa urombo nababa achitoziva kuti urombo hwandasiyirwa andika ndo basa iyi kana kuti anogona kunge urombo hwakatotora iye pachake pamusoro ndipindura ipapapo inini ndikupindura nchiti kunenge kusaziva nokuti isusu kufamba kwatiri kuita kweseka kungonzi kuno urombwa huripo mukati momusha wenyu asi zvinhu izvi zviri kuseenzesa mukomana vakachida kubvunzisa kamwana tizienda nakunde izvo vakachienda vachida kubvunza vane mvura
baba vashiwa tatitese inini wabhirwa chokuti zvikunzi tikubata urombo handika pari kukachamadza dare rino ndepekuti sei vari kuzodzokerera kwavambotora chinhu chimwe chete ichocho chipfeko imi handi munitoona vamwe vana vasikana vadzikadzi munavo kudzimba dzenyu ndiko kuwaridzwa urombo kosei urongwa hwacho unozoenda kunotipikerere neimba yaamai toti munhu arasika njere asina kutorawo kana zvemwana wenyu kana zvemuroora kumba kwenyu koko kana zvevamuwo tichingota pikerere kurwa neimba ndisaka mati ndati ndoda kumunzwisa kuti inini mutingati mweya kana toti kudii vane ukama here mabhubhuzo tone ukama hapana ukama asi vari kuenda imba isiri hama yavo vachisiya kudzimba dzehama yavo kana komamwe manext door asiri kana ndivo ndivandaifuidza aiwa vanenge vane mafambiro kutaura kwacho zvinomufiringidza saka regai mupindure pamusoro iyi chinhu chinoitika ndechokutaura kuti mukutora kwaanoita ano chimwe chijarire chokuti akangotanga kana kuti mbapenyu ano munhu waanenge achitamba naye mukati mumusha umomo kana kuti yashamwari mukuwirirana mukufambidzana achiwo pamba ipapo achitenderera muchitamba mese ndo pamusha paanoita sei paanoita zvinhu izvozvo ane pangani paakaita pamunoziva zvimwe zvacho zvakaitika hangu ndisiko tiri ipapo ngavatange vatipindurira venga imimi mune misha mingani yamaita izvi apa ndepechituma muna mudzimai here mimi Andini. hamuna va saka kakavonga madzimai enyu ndivava ya rimwe redambudziko izvozvi makacherechedza babangu rimwe redambudziko zvazvakaita mungamhanye zvenyu kuti kune urombwa hunoshandiswa kuti vachitora mapendi regai tikuudzei dambudziko rine murume uyu ipapapa kana vaprofita vangakuudzei zvimwe kuseri nekuseri kwezvinhu izvi hakuna zvizhinji zvakanyanyoitwa murume uyu aichiva mwana waamai ava momenti yaaiona mwana waamai ava aitora chipfeko chavo wonoshinha nacho kunze uyu murume uyu achitoredzera kuti mwana uyo musikana uyo ndiye waanaye panguva iyi sezvo zvaanoda zvacho zviri ndizvo chaizvo zvinenge zvakachengetedzwa nezvipfeko izvi matauro yamunoita kana paakapinda mudare tichitongwa kasa ndo matauro yaari kuita amiraika imimi mamundiimbura zvenyu kuda kuti ndikubatsirei ndonongomamira ndonongomamira ndandichiri kuenda zvokuti vaprofita havashaye zvokutaura pazvinhu izvi asi murume uyu anoda kubatsirwa chete nyaya yekuti awane mudzimai agare nemudzimai akangova nemudzimai uyu otherwise urombwa ungatoshandisa iyega kuti asaroore iye wochizozvishandisa kuti wachiva wacho anomuita tekite kumufudza wotsvaga kuti ndingawane sei chipfeko chake chipfeko chiri kutsvagirwa nyaya yekuti zvaari kuda chakachengetedza zvinhu izvozvo chii ndo zvaari kutorera mapendu izvozvo hauzvizive anogona kutora chimwe chiri muno makaramba makakodzera kudai hakuna urombwa hunoshonga munhu woita seasvikirwa nemudzimu regai tombotaura tichiti isi kuziva kwedu hawirikitwa nababava imimi ndimakoma vazvo makabvonzwa kuti unogondwa turuka teererai kuno makazinzwa here rinoita sei anoita sei munhu kana achinzi anogondwa turuka zviri kuita munin'ina wenyu ndizvozvi zvidurira kuti kuno kwaakaenda kunotora mushonga unowandowa unozoshandisa kutora vakadzova ndezvi amai ava ndimwari wavo kuti zvinhu zvidi zvibude vabate murume uyu padaro abatwa uyu handimukuzwa kuti ari kuti iye pano vanhu vanokwana kuita vairi vaakaita saizvozvo zvadaro izvozvo zvinhu izvozvo mukati mwenyika munomu zvinoitika muno mushonga yerudziwo nokuda kwokuti kana pachinzi panogondwa turuka anoshandisa ana amai ava kana akangova chiva anongoita zvaanoita kana mumaguta umu zviri kuitika nauzi hapana norudziwo
Adzizi dzedzi dzokuti anzizvo zvakazosiyiwa nababa zvakazoti chichi zvinonzi izvo munhu kana abatiwa nomhosva aita mhosva ikadai so yabuda kapachena haimedzeweka kuti aiwa chokwadi ndini ndakadai apari kuzvitenda nokuda kwokutiko zvinhu zvadini zvabuda pachena asi zvinhu ndozvokuzviitira woga uyu kwete kuti izvezvi tikati isusu anorasika njere pano zvinhu zvakasiyiwa naabereki izvozvo nhau idzodzo dzagara dzikutotendera kare mukati monyika ino dzichiitika nhau dzorudzo. Dandilobvunza mune makore mangani? Iwe gore ripi? 82. Right, kubva 82 imimi veukama 82 tiri kutaura zvekuma 40 something years maiti kudii nehama yenyu isingarori. Chinhu chaitika nchokuti baba wakafa gore rakapera saka pese pazvaifambwa zvichidai taingoti baba ndiwo muridzi womwana ndiwo achaita zve vachagarisa nyange takavaudza baba kuti baba zvakadai andazvinzwa ndichadai kusvika baba vasvika pakushaya vafa zvakadai zvasarira waisi wakoma wati manje tiri kunzwa kuti urongwa hwenhaka kai ukasiyiwa ezidei dziri mombe dzaiwira vanhu kaidzi zvino uyu mbobobo tingade kutaura tichirerutsa zvinhu zvinorwadza ezakabvunza ana amai mukanditendera kuti tivabvunze kuti munonzwa sei nokubobodzewa nomunhu wamusingaziva chimutarisa munhu ana amai munoti kudikwa nokubobobo mr tokumbirisa kuti kazhinji mukaona nhau yakarema hazvinakidze kuti ana amai vabobodzewe nomunhu waasina kuda asina kana kuti hesi zvake ende zvakaoma izvo zvamai ava vanomurumera unomurume vasiri wakabobodza ndabvunza ivo zvinodei ravo riripopa kana kuti rakangoshayika wozofa hazvinetsese here kumusha achitaura kuti ini ndakabiwa chipfeko ndaedza kuonesa kuti zvinhu zvakarema izvi nochinochengetewa nozvinhu izvi chabuda apa tinofamba kamurodha hapana kamborona rikadonha basi izvi rana amai marinzoti zvakaoma pamusoro tichitaura tichidai tokutaura kuita panzi babari apa nyaya ikaita se ikaoma vamwe vanongozvitaura achiti hanzi bluetooth zvikaoma zvinokonzeresa zvinhu zvikanyanya vamwe vakadzi vanawo mbobobo futi vachienda kuchitora varume vevanhu unozoona varume vakutikomba musana ndizvo zvinokonzeresa izvi zvimwe chete unowe mwana iye unozoona kungotikomba nomusana zvinokonzeresa izvi zvinizvo kana kuzoshayikwa mbereko achitorwa nemunhu usiku iye mabhuruku ese payakatorwa kwete kuti yanga asingachengetedzweka kana kuti yaingosvika achiatora hameno nzira dzaashandisa dzeuroyi makanzwa kunonzi uroyi mupfiti ndiyo mupfiti hatina mhosva nekuti wokudzinza kwawo chichi mupfiti wataona pano nhasi muroyi wataona pano nhasi anoroya vanhu uyu ari apo mazviona saka uroyi iwowo wakutoda manje kwakuroya manje waroyera dzinza risiri rako vasiti ezvikuti vazokubata kuti pavakakubata ipapo vachizokubata vakatofamba izvozvo kwete kungoti vakakubata maoni vakakozokubata kuti mushandisire mutoro wakati ndoko wakakiwa iko kusadi kwenyiko asi ndiko kubatwa futi ari pamusoro pefodya ndiko kudii rimwe chete ka pamukamuka kutora umwe chete iwo mushonga iwo saka muroyi uyu airoya vake usiri udzinza renyu ndo uroyi chaiwo tisingakusvishire ipapo bobobo iwo munokonzeresa amakina taura ichidzosere nyaya kuna changamire tunoimba kuti nyaya yataurika iyo ndakatoda kukumbira kuzwa mwana musikana uya nemakore mangani kuti isusu kuuraya munhu kwakaitwa ngemuchinda mupfungwa dzomusikana hatagadzikana
amai ava anogadzikana zvakanaka akatouraya zvokuti mutongo anofanira kupuwa munhu haufanira kureruka nokuti akatouraya vanhu kare tikataura chokwadi bati yake yese yakatomara akatiswa. Right, baba mamune chekukandawo ngakubvarei kunze pamusoro wedata takatarisa fizikari zvaari murume uyu zvaari papa mutonyatsona kuti munhu uyu haana kunaka. Uyu murume uyu chokwadi urongwa akasiyirwa nababa wake, otherwise baba wake ndozvavaizvo ndo mwana anga ari padhuze nababa iyeyo ndiye akasiyirwa. Saka uyu aparadza nzvimbo dzakawanda iye haasi vega iye ndizvozvo aparadza nzvimbo dzakawanda. Saka ndiri kukumbira kuti changamire munhu vati vanyatsomupisa kana apiswa mumukata tukupi vakomana inzwai pamusoro mataura zvakanaka zvamukutaura kuti urombo hwakasiyiwa nababa wake hakuna anoziva panapa kuti baba vacho vanga vakamira vakaita sei. Isi tiri kutaura zvinhu zvifizika zvatikuona pana makore ari kutaura 82 amunhu mukuru siteri kuno anogona kuzvitorera wega upi iye risingatendere vakafa. pamusoro inini ndanga ndichindanzwa kuti pananga panasa taura zvishoma nyayayo isati yaenda kwachangamire nokuti ndanzwa kuti ikasvika mumaoko menyu nomaziviri enyu. inini kazhinji chandinowanzokuda kuda chinonzi chokwadi nhema hachiiti kubatsirwa. Mukomana uyu akasika kutanga ezvino atovengwa zvini panyaya asi handisi ndakaenda kutora zvipfeko izvi kana sina kanisa 2014 akabatwa zvakare ane zvipfeko zvipi businessman chitauro kwavheke mukadzi vakakatorwa zvipfeko nevo kwamakombo vakabhadhirwa nababa vacho vachiri vapenyu mari ezvipfeko zvipi zvipfeko zvezvi vakazvitakura kaenda zvokuboko kana kuti vakapisa kuti vakaita sei havana nyaya yemvuraipfeko sei kuti angosiya yakaita ikadaro. Saka apa zvinoita sei ikaenderera mberi netsika yedevi iyoyi usati kuti taura chokwadi kwaita kuti vanhu mubatsirwe kana ini chakakundivengira kana kuti munhu uchacha kuti munhu wese nenyaya yekuti nyaya ikauya pandiri asi nyaya kana dzichitanga muzimbabwe muno dare rekutanga nderasabhuku isabhuku yanjeya sabhuku ndinotenga asabhuku maziyo anga asiko kutanga handiti ndamanzwa kufungura kuita asabhuku vari kuti baba vake vaitomubhadharira mhosva dzake kuratidza kuti ndo zvake. Saka urai baba manzokutaura kwaita babawo kudezva zviri zvokusiyiwa anga asingavenge babawo. Chaari kuvengera babawo kuti ini zvinhu zvangu zvaafumurwa nababawo zvakasiyiwa nababa wake zvingaenderi pano. Ari kuvengera babawo kuti nokuti vataura zvinhu izvi zvinhu ndezvake munhu ndizvo zvichaizvo. tingarambe tichi right ndizvo tine pamwe panga paita musiya padiki patatiri kuzevezerana panapa pane mapenda ari kurambirwa ari kupi mapindiro takataura kuti yakashayikwa pasisi aripo umbowo hwaratidza ndehwekuti imimi makadudza kune vava kuti sezvo maendesa nyaya iyi kuna asabhuku mapenda asara handichakupai aiwa nauda Makati- yakasara chinhu chandikavapesa kuti kuwapa imi makati kwavari pakandasagara kutanga ndikachinja tasa mamwe achindo ndiyandopedzisa saka ndoyanikauya kupedzisa right pandandoda kuti mumboti munyatsotijekesera sei mapenda aya maiti makaatora mamwe anoenda kugadheni mamwe anoendawo mamwe anoenda mumba maigadzira chii papa zvii zvamaisviko unoita nemapendiwa hapana chandaigadzira isati yabvisa kumba kwanga ari ndikandakuya naye kugadheni maisviko unoita sei nayo kana kuti matora mapenda aya pandoda kuti mutijekesere ndepekuti matora mapenda aya mumba umu mabuda naro
musati maenda naro kumba kwenyu kana kuti mazosvika kumba kwenyu mazobuda naro maitei naro imbonyatsotipai umboo ngari mudzimai handitika ya ipapo ndipo chaipo uyezve pamwe pandanchida kuti vatibatsire munoona imbomirai vekusimudza maoko takupai mukana pamwe pandanchida kuti vatibatsire kuti ivo vazobatsirika imimi mune here chamunenge makabatawo sechibatiso chinoratidza kuti mune connection nemapenda aya kusaidi kwenyu zvobva zvakuitirai? hapana. Panenge sikamuti kama yamukabata akamuti pangani kagara munhu pane kanonga pandiri kuda kubvunzira hamuna mafuta here kana mumwe mushonga munenge muchizora mubva mazoita zvinhu zvamunoita nemapenda aya? Ipapo manje dai maipabuda pachena zvakanaka munoona kuti maibatsirika kubva kuno kusvika chero nekuhama dzenyu zvimwe zvacho zvaitoita nyore kuti mimubatsirike. Zvino makarambira makadaro so hamuna chamambobatsirika. Right, regai tite tipedze tine makesi dzakawanda tungatosviba nenyaya yoyi. Taita rombo rakanaka kuti mukoma wacho aripo anogona kumira kutisa baba kuti pane basa mukoma rekuti mutofamba semhuri mutsvage zviri kuitika mumusha kuti chii. Kana akazvibatira wega munongozvinzwa, kana huri urombo hwakasiwa nababa munozvinzwa, kana mune kupesana kwamuri kuita mumhuri nevamwe vamutoziva kuti mumhuri medu hatifambidzane nanhengi nanhengi, kana zvanetsa mune kwatiri tokuudzai kuti tinokubatanidzai sei, kana kuti endai kupi kwamunogona kuenda chikuudzai, kwamunofamba katatu kana kuti kwamunofamba kamwe chete mbomataurirwa nhau yenyu ichibva yadi ichibva yapera. Zviri kunzwika nekuti pato nedambudziko. Chinonzi chipfeko chemukadzi kana chemurume chakakosha. Saka muchiona kuti kana pazvinonzi zvawatwa zvagezwa panotokana kana katauro kekuvhara dzimweni zenguva hazviyanikirwe panze, zvinoyanikirwa mubedroom kusvika zvaoma, hazvingoonekwa. Saka ndivanonzi makuna iwayo angaitwa nemunin'ina wenyu. Hazvitenderwe patsika dzedu dzechivanhu. Ine taita nzara yekuti hakusina kusvika kunaya mvura, kwatadza kunaya mvura, hatizoziva ndo makuna hazvitinaise mvura zvinhu izvi. Zvakamboitika kuti nyika yese mvura yotadza kunaya, makuna. Zvese zvari kubvunzwa negurukota kuti kana uchinge watora pendiriro chii chinozoitika, ari kutanza hapana. Andozviziva zvazvinoita kuti kana uchinge waritora anzi akaonekwa akaribata akadai. Kana anhara atizoziva kuti azochirikanda uko anenge anzwa achii kuti zvapera kana zvaita sei, iye ndiye anozviziva, andozviziva. Saka tikuti anoda kubatsirwa mukomana uyu. Asi ndiri kuti imi maamai ndimazoya nenhau matobhadhara mari yedare nekuti zvakakurwadzai kuti hamuchaziva kuti mwana wenyu dzimweni dzenguva zvaitaurwa nemaprofita echokwadi reka kuti inhema. Chii chamuri kuda kuti nini ndakatadzirwa ndezvaiitwa nemurume uyu, ndakamubata zvatori mumba akabata penda akatori dai, zvamuri kuda kuti chii chamuda kune murume uyu? Vari munomu muda ngosuma here woziva, kana muda kubuda panze, kana kuti mava muchitoziva kudhara kuti tirongona ndoda zvakati tirongona kupai varume vaamai ava ndimuri kuya? Alright. Atete ndaona pana amai vambenge vapfugama apo, muri ani pakati pevanhu vari padare apa? Vana venyu ndevapi? Vakomana mamune chekutaura? Ndosamanzwa kutaura kwedu chiti semhuri zvakuda kufamba. Baba vainamata ini ndinamata. Saka zvinhu izvi baba vaigara zvino.
kuti izvi taurai baba urongwa hwenyu hwamakaita. Baba avairamba vairemba mai. Saka iko zvinoda baba vafa urongwa huripo hwavakaita baba ndokuita. Saka izvozvi amai ivo vanhu tenge tikutofamba nawo kochipiri kochitakazina kuona asi zvinhu zvinongotaurwa zvinoitete zvokuboboboenyana zvinoitei saka ndasiipawo ndichitaura pamberi mwana wangu Ibi, kurata zinzi. Imi baba ndimati ndimi chacho vakabereka vanenge madzimai. Imi baba umwana pano nyaya ikada kuenda kugara kumashuro. Nyaya yanga itofanira kunge ndimi muchitotaura muchitonareta nawo imi. Ndimi ari dzomusho. Musadaro imi. Ndamboona pane vamakagara navo padhuze akanyanya kusumudza maoko mamune chekutaura mamuda kuti kudii baba? Inini patemeenda ndida kubvunza kuti anoita zvokupinda achiyatora sei mabhurugu ake? Maybe ava pamwe vakashandisa muprofiti ive vakashandisa munamato wakane kumwe kwese kwavakazoenda vaitora sei? Vaienda vari zveuro here kana kuti feka? Vaita kuti muvabvunze. Uraitirei taifanga tambozvibvunza but ndingagone kuzoswirira zvakadai zvaanzi atobvunzwa kudhara kuti iye paanozonotora anenge akapoterwa here, chii chinenge chakaitika paari, anoda zvokurotswa here kuti izvozvi zvakupana vanhu pambapa mabhurugu arimo kana kuti paanenge akatohwadziswa nobvatoroteswa kuti riri pakati riri mubhegi achitora here, tanzwa nemabhodhi atizoziva kuti mabhodhi achona kuti akashaya penda anotora bhodhi here. Zvese izvozvi zvanga zvichitaurwa nezvazvo. Saka ndigaitidzoke futi kuna mai, muri kuti kudii amai nekukurira kwamaita dare nhengi? Handisi kuzvinzwa. Handisimudzai izwi, hazvisi kunzwika. Ndati panyaya ndakuitira Gresha mumukoyo. Ndoda kuti andibhadhare mombe 2. Alright, ndazvinzwa zvamuri kutaura. Chasaka kuti muzoti mimirika ndinoda mombe 2 chii? Pane kurwara kukuta mwana here wamapendu kana kuti pane zviri kuitika pamwana? Dzimweni dzenguva pane zvamazoona kuti ini ndinoda zvakati kuti ndide. Bozi ndaona kuti mapenda aya haasi kuti ese akabva mamuri. Ndiri kuti mamwe akanga akatorwa uko mamwe akatorwa uko. Aiwa ese ndiye mwana wenyu nekuti waziva. Iyo kutomubvunza atoziva kuti ese ndiye mumba menyu imomo. Uri ndazvinzwa. Zvandakuda samambo, mambo ari pakuwedzera kana pakutapudza. Ndichada kuti mudzorerwe mari yenyu yedare mopiwa mbudzi 2. Muri kunzwa? Mari yenyu yedare achakudzorerai nembudzi 2 dzamuchapiwa. Zviri kunzwikwa here baba? Asi nditozoda mombe yemakuna-kuna nehwai chena inozodiwa inoshandiswa pakuchenura zvanga zvichiitwa izvi. Zviri kunzwika? Zvinoreva kuti pamurozozvibvisa kana hewa tinogona kuti kushedza kuti huyai zvatakuita. Takuchenura tichisenzesa hwai iyoyo pane zvinoitwa chivanhu. Boda kugadzisa chivanhu chedu. Zviri kuita kuti matambudziko hakusi kunaya kwemvura chete. Patine zvirwere zvatingonzwa kuti kwaita korera kwazodai kwadai zviri kukonzerwa nematambudziko ezvinhu izvi. Saka kwamambo kunozoya hwai nemombe makuna-kuna nembudzi 2 nemari yedare yekudzorera amaya. Zviri kunzwika? Asi mapende amwe atakure achapiswa nemapurisa. Achanopiswa panze apo. Tinoziva nzira dzatichashandisa kuapisa mapende waya. Zviri kunzwika? Tine zvatinoshandisa zviri pachivanhu chedu, tine zvatinoshandisa nzira dzekuti tiapise mapende waya. Zviri kunzwika? Haadzoke mapende atichaapisa. Ese anga akatokwana here arunga kuti pane mamwe achiri mubhegi kana zvakamira sei? Munenge ne 15 iwana. Aise zvenyuko. Pamwe mukuyada. Asi zvava zvakangokosha kuti pamwe zvakangoputiridzwa. Ani mudare. Bvudzinyure zvingoonekwa zviswa kuvhura pamberi pamambo muvhara ngozi. Aiwa, tanga bini.
zvaimuvhara ngozi dai vaisiya zvavakutaura titazinzwa. Chatora isai apa. Hapana zvakazoshanduka here poita kuti tazosiyirwa panapa zozosara pakuita zvimwe zvinhu. Hapana, mama akambozvisungozva zviri izvozvo. Anga ane dambudziko. But zvandaifunga inini izvi zvinhu izvi zvaida kuti amai ava taivadzosera vaende nazvo kumweya, zvipiswe nemunamato, zvipiswe kuvaprofiti vaine tsananguro dzemwana iyeye maringe nemashandisirwo azvaiitwa izvi. Nokuti imwe nenguva kana iri mishonga yavaishandisa ava, mishonga iyoyo takaishandisa apa, imwe nenguva yanga yakakonectwa kumwana iyeye. Ende zvinosara zvakajekerawo futi amai ava kumaparadziro avanenge vaita zvinhu zvemwana wavo izvi. Handiti ka. Yeah. Kureva kuti asimuona kuti asabhuku vari kupupura kuti vane pavakaenda, kureva kuti anenge akupazira mwana uyu ndevava vaiti vezvinhu izvi. Saka izvi vanofanirwa kuti vadzokere nazvo ava vanopazira, kureva kuti papo pane chiri kuitwa chakatokonectwa nababa kuzvinhu izvi nekumwana iye. Regai nditi ndine urombo wana baba nanamai. Dzimene dzenguva patinenge tichita basa rekutonga iri, pane pamwe patinotarisa, pane zvandichitarisa. Asi ini ndandaona kuti mbudzi mbiri dzakanaka nemombe nemari kuti vadzorerwe dare. Asi makorokota ndovati mambo manzwa tsitsi zvakanyanya. Anzi manzwa tsitsi zvakanyanya. Manzwa. Saka tazoona kuti panzi pauda kupazirwa pakudisa, tangofunga kuti ngachingoti paite mombe pambudzi mbiri dziya. Bhozi radare kuti rakudzoka kuna sabhuku, rakuiswa kuna vanopendera nemweya kuti vaedze kubatidza mwana ari kunzi izvezvi zvaasi kuenda kupi kunguva yake. Asi inini hataitombotywa kuzviita zvekuti tinogona kupisa, tine nzira yatinoshandisa. Pane zvatinoita kuti dai tine zvakawanda zvatikutoita zvamuchitoziva mimi. Kune vari kuuya neurombwa ushere kuti huri kuuya tipisa, vachitouya vamwe vatoya vakazara rori, totovaudza kuti ende kwakati, vofamba voziva kuti kwataenda uku nhengi ndiye abatwa, ati ndine zvinhu zvangu andemumba ndonotora, votoya nazvo topisa mhuri dziripo. Saka sezvataurwa nedare kuti regai titi vonopedzisirwa ikoko, dare iroro kwavakanga vaenda zvakangonaka. Asi chaji makamira sababa yadzoka, mbudzi dzaiwa. Pane nyaya mambo ambengaidza kutseketudza kuti dziende pambudzi mbiri, asi anzi ngapabviswe iri mombe yekupama ya muruzvinzwa. Asi mombe yandaita nemakona nehwai iyoyo kuti tiite basa rekuchenura inongodiwa. Ipapo mambo ndiri pakupindura ipapo, kana tiri kwamambo tiri kwasabhuku vakanga vachaja mombe iyo, hatina kupikisa, hatina kuita sei, takabva tabvuma kuti aureti kana mati mombe tiri kubhadhara mombe yenyu. Saka wanirogwa watiti 1 week, saka 1 week isati yapera takazona tauya kusungwa nomuburitsi wamambo. Tinotenda. Saka tikuti chini nyaya uripo watataura kuti pane mombe yakwenda kuna amai nekumakona zvinhu zvikuti zvinoyarini, tibva tagadzirisa nyaya iri pane mukomana uyu. Bozi kubvisa kwenyu zvakutotanga kuti takutoita kuti nyaya yemurume ifambe. Hapana, ndingataure zvangu bhokosika kuti panapa ndiri 1, saka ndokwanisa kupindirawo kuti rega ndichidya kabudawo muno ndotaura naodi yangu. Mune mama waina wandeti? Aiwa, havako pano. Ndinatungamidzwa kunzienda umwe gwanyaya rimwe. Kuna bamwe nemakomana arikuvesenga sikono wauzota ufandabva kwendo zvako chafuta rafambisa. Asi zvakanaka kuti makati pamwaka nenguva kuti gare takaga guideline kuti ziva tichogona kunyoresa panapa tiri kutarisira. Muswa uzoona kuti tinoita mubatanza ipi. Saka nzisai pane muswa 6.
July tine chona tichabatanidza sei tizoka tichiudzai maudzwa rudzi kwayo white ka mombe yamukuripa vaka kwete kamuri kukamira mukaka kamoti rega yakangoita ikaka gako kono mombe inobvira kana kuri ichaje inobvira pa 250 zvichienda mberi kwete kaka dukuduku kamwe kwete. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.